Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right, kanjani ma comrades, kanjani mamukasei mangwana nano. Tenzi werugare, tenzi werinyararo. Tenzi wenyasha zhinji. Mangwana nano ngaakurangarire kose kwamuri. Ndinoziva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika, asi panguva yekuomerwa kudai simba raMwari ngarionekwe kuburikidza nekuvavarira kuti akuitirai zvimwe zvinhu zvekuti muwane chokuti muise patebho even zvinhu zvakaoma. Nyika zvamunoiona yakadai so kunzi manzi imi vanhu mapiwa mutungamiri ane tsitsi nemi, ane rudo nemi, ane rudo nenyika. Munotanga kuona nekunge muchiitirwa zvinhu zvakanaka zvakafanana nekunge manzi vana vechikoro havachabhadhara, manzi kuchipatara hakuna achabhadhara, kuisa vatungamiri kana kuisa ma-MP akafanana nana Kazembe, kuisa upenyu hwenyu pariski, kuisa province pariski kana makanga matungamidza chairman akafanana naKazembe momuti imimi uyu ndiye chairman atada akamira pamberi pevanhu zita rake achinzi Kazembe. Zvinonyadzisa ende zvinosiririsa, handi mazviona. Apedza kutorera vanhu mari kunana Jumbo Mainu achiita hori ikoko, vana vemusangano vari kudzingwa sembwa ikoko nemuzita raKazembe, achiisa vanhu vake vanowirirana navo opota achipiwa mari, vana veZimbabwe vachinanzva sosve nemuromo, iye achidya zvake. Ameno chinomunakidza chii kuti apota achipiwa, anopiwa mari paJumba nevanhu vanomupa mari ipapo. Ari kuita hori than never before, zviri very legendary. Iye maisani wake uyu Ningi Mnangagwa ngaazvizive kuti maminista ake aya makororo aya vari kubira nyika than never before, even mumamines umu vari kuenda vachipiwa mari imomo nemuzita reprotection fee. So hapana minista waMnangagwa asiri tsotsi, kana ana Garwe vari kungoba, handi mazviona, ana Mudha vari kungoba, Midrand yese yapera, but Mudha uyo kauyo ndimi munotomushandisa imimi vaMnangagwa, toziva kuti munoita naye madhiri, because handi munozviti ndimi godfather wakariwo. Zvinotanzi unova uri president woita gororo rinobira masmall mines, iwe chienda iwe, watitadzisa kana kurara, hatisi kurara pamusaka pako iwe, chienda. Uchaenda rini iwe? Uchauya netsamba rini papublic uchitaura kuti aiwa ndaresign? Akomana kuMashi East ari panapa, endai munoudza anonzi Lincoln uyo kuti hanzi uri mupurwa, hanzi nanyoka yemabhunu uri mupurwa womunhu iwe unonzi Lincoln iwe. Wakabuda apa uchithreatena vana nemuzita rekuti vari kutuka president. Munhu kana akati haasi kuda 2030 kutuka president, pane DCC member wakwamurehwa uyo awakataura kuti hatichada kana kuti Nhingirikina apinde mugrupu remusangano, hatichada kana kuti iwe ndiwani iwewe, kufunga kwako pauri ipapai pawakati tudya ipapo iwe Lincoln iwe, wakazvara musangano pauri ipapo, pauri ipapo iwe Lincoln iwewe, wakazvara musangano ndokumba kwako here iwewe? Inda makapusa kusvika level iri legendary kudaro kuti kana munhu akaramba 2030 mune muchita atuka president, kuti handisi kuda 2030 kutuka president. Inda muchita udofu hwakadaro, so hakuna kwazviri kuenda izvi. Vari kudzingwa naNaringoni vachitaurirwa zisa nebasa rese, musatye, dzimwe nguva kutoitirwa favor. Ichi chitima chatosinga ichi, handi manzwa. Mnangagwa tiri kumudzinga, saka musasatye. Kana vakatokudzingai toomberai kuti Mwari makanaka. Ndava kukava dafi kuri kuriyambutsa. Kune vamwe vari kuti nyoka yemabhunu tibudire pachena. Geza takanzwa kuti akasungwa. Vamwe vari kuNational Dialogue vazivisei kuti Geza ari safe and sound.
ende nyaya aipomerwa kunzi hey kuSafari Lodge hey kundoni hey akabvutira murungu inyaya dzenhema. Nyaya iyo ndichazonatsouya ndokutsanangurirai zvakaitika panyaya dzeSafari Lodge. Nyaya iyoyo itori kukoti. Yakatombotanga kuenda kukoti yakapinda. Ndarageza akaiwina. Murungu uye Brett McDonald's ndokuti tono zvino. Yabva yazopinda futi ndobva azovhurirwa zvakanzi dzokera. Ndobva yaenda futi kukoti saka izvezvi itori koti. Ndichakutaurirai mamiriro akaita nyaya yacho yese. Zvese zvokunzi Ndarageza yakadai ayewa kunyepa kunenge kuda kutamesa image yake kuti imi vana veZimbabwe musateerere Ndarageza. Saka imi ndimi muchapusiswa. Imi mopusawo zvekuteerera varakashi. Kunzi aiwa anotone mhosva kopesa apa yakadii kubuda. Mazwe nhema yemhando yepamusoro iwa. Saka teererai zvinhu zvandinenge ndichikutaurirai. Chava ndinotsokutsanangurira nyaya yeSafari Lodge yekwagezai kuti yakafamba sei, chii chakaitika. Once wakrosa wataura kuti ndakumira nevanhu. Ndozvavanoita mufunge, vanokutsvagira mhosva kana ini vanotondita ane mhosva. Ina handina kana mhosva yandinayo. Ndozvavanoita havashaiwe chavanoda kukupomera. Saka imi vana veZimbabwe mirai naMndarageza. Struggle iyi haizi yaGeza asi ndenyu imi vana veZimbabwe. So you must now know kuti this struggle belongs to you. It belongs to all of you. Haisi individual. Haisi yavaGeza. VaGeza vari kutokuitirai favor. Makaona vachimira pamberi penyu. It's unfortunately kuti tazara nevana vadiki vasingagone kumira nechokwadi. Vamwe vacho vamabhutulika. Tanga tisingatofanira kunge tichirwirwa navaGeza. Yet young generation yanhasi iripo. Saka vana vechidiki sumukai. Mao veterans pavakaenda kuhondo vaibikirwa nevanhu. Vaidya zvaibva kuvanhu. Vaitora information kuvanhu. Saka kana zvanetsa vanodzokera kuvanhu. That's why makaona vaGeza vakadzoka kwamuri vanhu. Simba riri muvanhu. Nyika haingatorwe munyika yese ine vanhu 16 million. Yotorwa nevarume 11. Mudhana nakazembe nemabhurura ake yobva yaiswa muhomwe. Nemuzita rekutyisidzirwa kuti munourayiwa. Yokontrol vanhu 16 million. Votambudzika, vodya nhoko nezvironda. Nekuda kwevanhu 11 chete. Imimi monyarara. Kunzi aiwa anozodai. Kunyepa. This time anotuona. Hapana chiri kudzoka kumashure. Demonstration iri kuenderera mberi. We are not scared guys. Vamwe vari kupopota kuti aiwa matinonokera. Zvinhu zvese zvinofamba nemurungu. Zvinhu zvakaitwa zvokumhanya maningi. Ngatibva tapindai mangwana. Tine zvatiri kuita. Tine zvatiri kuronga. Zvepasi pemvura. Ende zvinonwisawo mvura. Hatidi kukutorai masiriti movha manomhanyiswa. Tobva tazodzoka futi. Toti aiwa ngatichirongai zvakare hatisi kuita demonstration anenge vana vadikika. Ingoti vanhu vanoungana vari 20 apa. Wotanga kuti ahoya obva waenda masiriti onomhanyiswa kudzokera kumba. Aiwa, we are different. We are game in town. We are political animals. So atiite zvinhu zvokuti tinoita zvinhu zvokuti tinoda kuita zvinhu zvokuti even kana nemakamera anofanira kunge achirova worldwide kuti Zimbabwe yajamuka. Hatisi kuita zvinhu zvemahumbwe. Saka we know what you are doing. Mandikurumidzira akazvara mandinonokera. We know what you are doing and we want to make sure kuti vese vari kuda kuuya kudemonstration vawana zvifambisiro. Vese vari kuda kuuya kudemonstration vawana zvokuuyisa. Handiti we want to make sure kuti ma-t-shirts futi aprindwa. Hatingazogona kupinda zvedu ma-t-shirt anogona kuisa 2 million because isusu this is a 2 million mini match. Hatisuda kamatch kemanga kevanhu vanenge vari 50 vanenge vakamira parobot vakabata kaplacard kanenge kanzi pasina munangagwa vari 50 kwete. Tikuda 2 million mastreet this time and we want to make sure that we finish about him and achienda kumba achinozorora. Andimazvona. Saka ndo mamirira zvakaita. Saka hapana chiri kudzokera kumashure. Ipapo hapana chiri kuzombofa chakadzokera kumashure ende ndona uya takatarisana nayo. Saka kwose kwamuri udzanai nawiyi.
nzvimbo dzose kunana Chivuko udzanai nawi, kunana Gokwe udzanai nawi, kwaMurewa, kwaMukarakati udzanai nawi, kwaLoti, kwaGurure uko kwamuri kubirwa matombo aya, endai mutaurire vanhu nawi. Vamwe haazi mumaWhatsApp havana mafoni eWhatsApp, vataurirei, zivisai shoko iri kuti nyoka yemabhunu ati zvino aakuda munhu wese. Nyoka yemabhunu naGeza vari kuti vaakuda vanhu mumastriti. Saka endai muzivise nyika, kwana Zvimba kwese uko endai mutaurire vanhu, kuMashu West uko kwana Gushungo endai mutaurire vanhu kwose, Mai Central yose iyo endai muzivise vanhu, kwana Chigwada kwese uko, kwana Ningi, kwana Howard kwese uko, kwana Negomo uko endai muzivise vanhu, kuMidrand endai muzivise vanhu, endai muzivise vanhu, Masvingo endai muzivise vanhu, simba riri muvanhu, Matebeleland endai muzivise vanhu, endai muzivise vanhu nzvimbo dzese dzizive kuti ndo nhau yatakatarisana nayo. Even nemasvikiro enyika endai muvazivise kuti vakomana vakuda kupinda munhingi munzira, vari kuti zvakarwirwa hazvisizvo zvaakuitika. Kuzhindu kwese uko endai munozivisa vanhu. Hapana nzvimbo yatiri kusiya. Beit Bridge kwese endai muzivise, Victoria Falls kwese endai, kunana Gweru kwese kunana Bulawayo endai muzivise vanhu, ndo nhau yatakatarisana nayo. Tiri kuda vanhu mumastriti. Harare iyo ichasviba zvekusviba zvokuti vanhu vachatokuita masvesve, vanhu kushaya pokutombopinda. Hapana musi wacho anovhura shopu unoivhura, kuvhura uchiita sei? Asiri kuenda kudemonstration tichapedzerana. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.